Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. I've got a short scripture from the book of 2 Kings chapter 13 from verse 20. 2 Kings chapter 13 from verse 20. Varume vekwaIsraeri vaenda kundoviga mumwe murume. So vapa close, vapedyo vari kucemetery side. Vakaona hondo yevaMoab ichiuya against them. Ndokubva vaita pfungwa yekuti let's take this man timukande muguva riri close riri pedyo. There was an open grave that belonged to Elisha the prophet. So pavakaona hondo yeMoab ichiuya vakangotora murume wanga wakabata ndokubva vamukanda muguva raElisha. Bible note, when this man came into contact with the bones of Elisha, he came back to life. When this man came into contact, chitunha pachakaguma mabhonzo aElisha akafa, the man came back to life. I want to show you this picture. Elisha was dead, buried, flesh gone. Asara ari mabhonzo muguva. Murume uyu wanga afa ndokubva akandwa muguva iri. Paakaguma mabhonzo emuprofita anga akafa, he came back to life. Zvoreva kuti pane zvinhu zviviri zvisiri kushanda panapa. A dead man and the bones of Elisha. Zvese zviri lifeless. But there was an anointing yakaita give life to this man akakandwa muguva. Yet let's take a look at this picture. The bones of a dead prophet and this man who was dead. Pazvakava into contact, pane upenyu hwakadzorerwa hwakaitwa restore. Which means there are times ekuti situation yawasangana nayo iri kukuparidzira, iri kukuudza, mamiriro ezvinhu ari kukuudza kuti hapasisina, waparara, hauna kwaunoenda, hapana chinobuda. But Mwari une tsika yekuvanza life muzvinhu zviri lifeless. Mwari vane tsika yekuvanza life muchinhu chiri lifeless. Imagine the bones of a dead prophet. Murume uyu paakava into contact with the bones of Elisha, he came back to life. So life pano haisi kubva pachinhu chine life. Life, the anointing yekuti murume uyu aite came back to life was hidden mumabhonzo emuprofita anga akafa kudhara. Ndiri kuti kudii? This is a picture yekuti no matter situation yawasangana nayo, no matter mamiriro akaita zvinhu, but Mwari wedu une tsika yekuvanza life musituation kana kuti muchinhu chiri lifeless. So ndoda kuencourage, ndiri kuwana encouragement as well, but no matter the situation, we need to praise, to thank and honor God. Why? Nokuti Mwari mukutendeka nekururama kwavo uye newisdom uchenjeri hwavo vanoliga life muchinhu chiri lifeless. When the dead man was thrown into the grave of Elisha, he came back to life. So life haina kubva pane chinhu chine life. Life yakabva pamabhonzo emunhu arasikirwa nelife. So there are times ekuti anointing inogona kunge iri present, but yakakavwa, yakavharwa nesituation iri kuita perish, iri kuparara kana kuti yakaparara. Sister Jessica Becha, how are you doing? I hope I find you well. May the good Lord bless you. Oh, you're all the way from Wheatbank. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Ndripa Oliver Tambo, I'm about to go to Zim now. I'm about to board the plane. So Ndripa Oliver Tambo, I'm leaving South Africa now.
Thank you so much, South Africa. Thank you so much, guys. So the message andinayo ndeyekuti Elisha the prophet akafa akavigwa. Pane murume ari kuuya ndokubva akandwa muguva raElisha and he came back to life. Munhu kana achinovigwa guva rake rinenge ririko, guva rake rinenge rakacherwa. But murume uyu haana kuiswa muguva rake, haana kukandwa muguva rake racherwa. Akakandwa muguva ranga rakacherwa kare, ranga rakavigwa, a prophet. Kureva kuti dai akakandwa muguva rake ranga rakacherwa for remained kwaari, aigona kuita come back to life, aivigwa. So there are times kuti Mwari vanoviga breakthrough, favor, blessing pamuzodziwa wavo wekuti outside ukamutarisa it looks as if he's perishing, ari kuparara, nokuti akaparara, haana chainacho. In the physical life you can judge, you can tell that this man, although he's a man of God, but zvakamukomberedza to be lifeless, yet there is anointing in the bones. So anointing inogona kuita tsika rekunohwanda mubonzo kana flesh isisipo. Sister Joylene Maino Kumashaya Mombe, may the good Lord bless you, may the good Lord favor you. How's Australia? Pakati ikoko, Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei, Mwari vakurwirei. So happy to see you online in this new month. May the good Lord bless you, may the good Lord protect you, may the good Lord favor you. Mai Mukwena Muguti, may the good Lord bless you, may the good Lord favor you. Sister Shami Sojek, may the good Lord bless you, may the good Lord favor you. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Mighty Tichiweshe, may the good Lord bless you, may the good Lord favor you. Thank you so much, thank you so much, thank you so much, guys. Lee Chiome all the way from Australia, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Lee Chiome all the way from Perth, Australia. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Tinotaura nyasha mukati meuno mwedzi, tinotaura favor in the mighty name of Jesus. Makaita Msache, may the good Lord bless you. Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Sizani Mslanga, God bless you, God bless you. Right, so message andinayo nhasi is 2 Kings chapter 13 verse 20. 2 Kings chapter 13 verse 20. When the people of Israel were going to bury a certain man, then they saw an army of the Moabites coming against them. Then they decided to throw the dead man into another man's grave. So it happened that they threw this man into the grave of Elisha. So when this dead man came into contact with the bones of Elisha, he came back to life. He came back to life. So Mwari une tsika yekuvanza life muchinhu chinoita sekunge kana chinhu chiri lifeless. Life yako semamirira yakaita. There is something good, better and greater inside you, chiri hidden. Pane chirimo. So andina kunzwa kuti Elisha ndiye akavhura guva rake. He was a dead man anyway. Haigona kuvhura guva rake kana vanhu vakaenda kundochera kundofukura guva rake. Pazvinongo dzine shoko pavakaya kuzoviga murume vakamukanda muguva ranga rakashama, which means opportunity, favor and blessing is always open. The real push factor yakaita kuti vanhu vagone kukanda munhu muguva raElisha vakaona hondo ichiuya. So there are challenges that come against you, but ari challenges anova a push factor for your miracle to happen. I don't know if you can hear me. Kune challenges anouya mu life iri a push factor yarongwa naMwari, nokuti murume uyu haana kukandwa muguva iri by choice. The real choice was to bury this man. Vaida kuliga murume by choice, no respect. But when they saw the Moabites coming, they had no choice, no option. Vakati let us run away, ngatitize ine upenyu hwedu. So murume uyu wakakandwa. So the push factor ihondo iri kuuya iri kutrigger the miracle yemurume uyu to come back to life. So there are challenges in life
that will come your way, not to destroy you, but to see you rising. There are challenges that can come in life, not to kill you, not to destroy you, but are push factors so that you can bounce back. So kune munana wako wekuti augone kupinda mauri by choice, unopinda mauri ne rejection. Bible wrote they threw this man. In other words, they dumped this man. So the dumping yanga yakatakura the miracle. So there are times there are people who dump you, there are people who ignore you, there are people who do a lot against your life, but shingo resemble the dumping or throwing you away. But it is a push factor. It is a push factor. Kurukuronga kwa Mwari kwekuti iwe ugone kusangana nemunana wako. There are blessings. Mukatarisa vana veIsraeri vachibuda vabuda mu Egypt vasvika pa Red Sea. Crossing sea, it's not an easy thing. Nyangwe Moses wanga wapatsanura the Red Sea, but Mwari vakatendera the Egyptians to follow. Why? The following of the coming of the Egyptians from behind was also a push factor yekuti vagone kucrossa. Why? Because vakangova nepfungwa yekuti atingamire pano torawa nema Egyptian army, but tichacrossa. So there are times yekuti the challenge you are facing today is just a push factor for the miracle that is about to happen. The challenge that you are facing today is a push factor for the miracle that is meant to happen in your life. Yokai Bekete, may the good Lord bless you, may the good Lord favor you. The challenge you are facing today is a push factor. God is in it. Why? Because your miracle yako aiuye nekuti vanhu vakubata zvakanaka. Blessing yako aiuye nekuti vanhu vakupa welcome. They are people vanoita rise against you. There was an army irikuya against the people of Israel. So vanhu vavameka a decision kuti aiwa ngatikande murume titize. So it happened kuti vakamukanda muguva raElisha and he came back to life. Imwe version inoti kana chimwe chirungu chinoti they dumped this man, they threw him, vakamukanda vakamudampa, but pavamukanda vamukanda mune munana wake. Nokutula Sibanda, how are you doing? How's Dar Salam? May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Ndofunga wako gona kutaura Swahili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, meaning praise the Lord. May the Lord be praised. Bwana asifiwe. May the Lord be praised in the name of Jesus. Father, I pray over the viewers. I speak your hand of favor, your hand of blessing, your hand of protection upon their families, upon their lives. No matter what maoko zviropa fadzwe, mhuri dzavo dzichengetwe Baba. Kurongo kwakaipa kunyadziswe. Ndataura breakthrough, ndataura favor, ndataura success in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mwari wenyasha vakudzwe, Mwari wenyasha vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei, Mwari wenyasha vakurwirei. God bless you, God bless you, God bless you. So don't worry about what's happening in your life. This is a prophetic message and I don't know whom I'm talking to, but ndinoziva kuti Mwari kana vaunza shoko ravo avatume shoko ravo pasina. The challenge you are facing today is a push factor for the miracle you are about to celebrate in this month. The challenge you are facing today is a push factor for the miracle that is supposed to come your way in this month. Dambudziko rauri kusangana naro nhasi. It's a push factor. It's a push factor. Dambudziko rauri kusangana naro nhasi. It's a push factor for the miracle you are about to experience in this month. Mwari vane tsika yekudaro kuti hondo dziri kuuya dziri meant kuti ugone kusvika pausingagone kusvika kana hondo iyo isina kuuya. Truly, dai muhondo yeMoab isina kuonekwa ichiuya,
murumoyo wainovigwa muguva. But Bible rinoti pavakaona hondo ichiuya ndopavaka make a decision kuti regai timukande, let us dump this man so we can run away. Asi havana kuziva kuti vari kumukanda mubreakthrough mufavor yake, vari kumukanda mubreakthrough, vari kumukanda mufavor yake. Let me check my ticket, my boarding time. Okay. Boarding time 5:35. So. A good morning to you. Deliwe Kwena, how are you doing? How are you keeping? So there are challenges against you. Not to destroy you. But denga rengera calculator mwari vanenge vaona pane blessing ne favor yaunogona kuwana chete when this kind of challenge or this kind of dumping kana yaitika muupenyu wako. There are people in life vaka experience a divorce. There are people in life vaka experience kudzingwa pabasa. There are people in life vaka experience a different form of rejection. Vakachema vakadai mwari andiwanira nyasha, dai mwari vandirwira. God works in mysterious ways. Bible rinoti all things work out together for good to those that love the Lord. Pane anogona kutopupura nekukuudza kuti ndakachema paitika izvi muupenyu hwangu, but ndakacelebrate ndasangana nezvizvo. For example, my life, pandakatanga ushumiri, what happened is this: ndakadzingwa kubasa kwandaishanda. I used to work company yetayi ndiri tire fitter inonzi Bridgestone. So ndova pagadzirwa zvinyanya zvekungovengana nekumakana vanhu vachida kuti pauye hama dzavo pabasa. Then I was chased just like that. Ndadzingwa pabasa ipapo. But now today, ndikatarisa iyo, it was a push factor, it was a move. Inechekuita ne calling muupenyu wangu. Andaigona kuva mushumiri, an evangelist in the streets, uri munhu ari kuenda kubasa. So to discover the evangelist in me, the push factor was rejection. I was rejected. I was chased away. I was dumped. Yet vakandiisa muway yekuti ndigone kusangana nezvimwe zvinhu zvikuru zvairongwa naMwari muupenyu hwangu. I don't think hazvaigona dai nandiri kwanandiriko kuBridgestone to be in this position today, or to be at this airport flying. Because the reason why I'm flying now is because of the gospel. It's because of the calling of the Lord upon my life. But calling wakai discover, say, there was a challenge, there was a push factor. Yakandi pusha. I became so sick, maybe because of stress. I was stressed. Workers committee things were so bad. Life yanga yakaoma ipapo. Yet I didn't know that the army coming against my life is a push factor for me to come into contact with the anointing of the Lord that will give me blessing and favor. So zvinoitika izvozvo semunhu unorwadziwa, semunhu unonetseka, you can actually even go into prayer kuchinochema kuti Mwari zvaitikirei muupenyu hwangu, sei ndasangana nezvizvi. Ingani vamwe zvinovafambira, vamwe vari pamabasa indadzingwa, vamwe vari muwanano indadivorsa. There are some challenges ekuti tese tichida breakthrough kuzvinhu zvitifambire, but kune mamwe challenges ari part and parcel ye breakthrough yatiri kutochemera, yakatorongwa naMwari kuti tigone kusangana nayo. So I don't know whom I'm talking to, but in this month, it's gonna be a September to remember. Why? Because the Lord will bring a blessing, but inotanga ichita sekunge, it's a problem. My guest Mafara, may the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. In this month, in this season, this is a month, September. This is September
to remember. You remember this man. So don't get moved. Pakaita sekunge pane vanhu vari kukurejecta. Continue to believe and trust in the Lord. Moyo wako ngauve pakutenda uye nekunamata Mwari nekurumbidza Mwari nguva dzose. Why? The best way to fight your enemy is continue to worship and honor God and ignoring what they are saying. I'll show you this picture. Vanhu pavairumwa nenyoka murenje, Moses agadzira nyoka yendarira yebronze akaisa padanda. Vhangeri rakasvitsa kuvanhu rekuti focus yenyu ngairegere kurasiswa nenyoka dziri kufamba nedziri kuitika izvi. Rambai makatarisa panyoka iri padanda. Vanhu vakatarisa panyoka iri padanda vakararama. So don't lose focus. Why? Because izvozvo zvinoita kuti kana warwadziwa relationship yako naMwari unogona kuidhauta, because the devil whisper pauri dai Mwari aichikuda, dai akakuchengetedza apa, dai Mwari aikuda aikuprotecta apa, dai Mwari aikuda akuitira zvakati. But I've come to tell you this. There are challenges that are not meant to destroy you, but they are already orchestrated or designed by the Lord to have a push factor to the blessing that is about to happen in your life. Azvaita kuti vanhu ava vavige murume uyu vamukande muguva raElisha, vanga vatoya kuzomuviga zviri proper zvine respect, zvekuti dai pasina hondo yakasimuka yakauya yeMoab vaimuisa muguva rake vonyatsomuviga. But the team yeMoab, hondo yeMoab, the army of Moab was the reason yekuti vakande murume uyu varigere kumupa proper burial. Yet mukumukanda vari kumukandira mumunana mublessing yake. So handizive ari kukudhamba, handizive asikakufarire, handizive kuronga kwevanhu nekufunga kwevanhu, but chandinoziva Mwari une mufungo wakanaka, Mwari une nyasha, Mwari une favor. Mai Maduro, I'm so happy to see you online. Mai Maduro, may the good Lord bless you. Pakadiko pa Australia, Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei. Please say hi na Baba Maduro ne family ne masikana, Mwari vakuitire nyasha zvikuru. 2 Kings chapter 13 verse 20. Vakauya kuzoviga munhu asi havana kuzoviga munhu. Vanga vauya kuzoisa munhu mublessing yake, but vachita sekunge vari kundoviga munhu. Nokuti Mwari une a favor, a blessing yaakaitira murume uyu. There was an open grave already. Chituna kana vanhu vekwaIsraeri handina kunzwa pavakaronga kundofungira guva raElisha kuti munhu yave minana. But the process yakaitika kare. I want to see you how faithful, how good is the Lord. Kunati munana hauna kuitika chete, munana hongo wakaitika musi iwoyo kuti murume akakanduka muguva akaita came back to life. But process inotrigger, inosvika pamunana yakaitika kare, because Elijah anga akavigwa. Sa for the grave kuti risvike parinovhurika ivhu rese robva mabhonzo ova pachena, it was a process yakaitika. So already Mwari vaiva ne the blessing yakamirira murume uyu, but yakatanga iri a process. Murume uyu ari unaware kuti munana wangu uri kutobikwa, munana wangu wakatotanga, munana wangu uri kugadzirwa naMwari. I've come to tell you this. He's so faithful. He knows what you are passing through. He knows what people are saying against your life. He knows the plans of the enemy against your life. But guarantee munana wako ndinoiziva kuti Mwari mukutendeka nekururama kwavo, your blessing is guaranteed. The enemy will be part and parcel of the program. Your blessing yako. So in life, my enemies anoshanda kuzvinhu zvako zviite. Hakuna kuronga kwevanhu, hakuna enemy ine a plan inogona kudisturba the plan of God against your life. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. I'm going to board the plane now. Musikere munyasha hama dzangu, Mwari vakuchengete, Mwari vakurwirei, Mwari vakugonese.
Yeah, I'm about to board the plane to go back to Zim. I was here in South Africa for almost 2 weeks. Hey, I miss my boy Divine. I miss my boy Divine. I miss my boy. I'm sure he's gonna be happy. Divine in Chafaranas. Hey, I miss my boy. A good day to you, people of God. A good day to you. A good day to you. A good day to you. Nyasha dziwanzwe, nyasha dziwanzwe. Ishe vakuchengetei kwese kwamuri. Mabasa enyu aropafadzwe, mukomborerwe zvikuru. Remember, this is a September to remember. September to remember the Lord would be in your life. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The Lord will bless you. The Lord will protect you. The Lord will favor you. May the blessings of the Lord be upon your families in the name of Jesus. May the hand of favor be upon your life in the mighty name of Jesus. Nyasha dziwanzwe, Mwari vakuchengetei. Nyasha dziwanzwe, Mwari vakurwirei. God bless you. God bless you. May the hand in the name of Jesus. Sister Nokutula, I'll give you the number here up. In my messages here up as per your request. I'll send it to you. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. May the blessings of the Lord follow you. May his favor and hand of protection be upon your lives in the mighty name of Jesus. Receive the blessing. Receive the favor. In the name of Jesus. Mukati meuno mwedzi wona kushanda kwaMwari muupenyu wako. Mwari vakurwirei, Mwari vakuchengete. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. May his blessing follow you. Vana muzvikoro vagoneswe vachengetwe naMwari. Vapiwe uchenjeri, vapiwe nyasha. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Mwari vakuchengetei, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei, Mwari vakurwirei. Father, I pray for your blessing, favor. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nyasha dziwanzwe, Mwari vakurwirei, Mwari vakuchengetei.